Makadini? Tiripo makadini? Tiripo. Naye Tafara aripo. Ko mutsvaga nguva ine handiti nguva dzekuenda kuchikoro here nguva ine? Unopinda nguva iko kuchikoro? Ndotanga na 12. Aripo here Tafara? Ndozvandongoziva. Ah, aiwa isusu hatidi zvemadrama guys. Because vana kuchikoro vanofanira kunge vachienda kuchikoro nguva ino. Hatidi vabereki vanoziva Tafara. Ariko here Tafara? Sekuru. Imi munofanira kunge muri kuchikoro nguva ino. Because isusu hatidi zvekungo zvemadhirama dhirama. Tikupinda masikati. Tafara. Kule. Pamunhu aripo. Kule. Aripo. Ah, kule musadaro. Makoma kupinza munhu kule, ah, kule. Tafara. Kule. Yakuni. Mimi angu munoita kunge musingandifariri. Aiwa hatikufarira but nguva dzechikoro sadaro. Kuti unopinza munhu wangu painterview. Ah, tichingoitira kuti nguva dzechikoro kule mntu wangu. Okay. Tachi. Kana let me go wangu. Ah. Munhu ambouya kule azviite. Unozozvimirira here izvo? Ah, kule. Kule, kule, kule. Pachena. Anozotiza pa. Ayo ndotiza nchienda pari pamba pedu. Ndotiza nchienda padeni ka. Because vanouya nedemo ka vabereki vacho. Aiwa. Asi kupinda murumu mako incha. Ndanguya nchimhanya. Mhanya chiko. Waduka uchijoga. Waduka uchijoga. Cha. Tafara. Kuita mizve. Wada kuvhiringika nhasi manje. Cha. Tanguva kuti ndingokuona sendaenda kuchikoro chazi. Time dzangu ndokunozononoka. Kutanga ma lessons bro. Na 8, na half 8. Ah, zvinongorova. Iye hazviite sha. Hazviite. Iye aiwa Tafara kana wakuda anoda kuenda. Ina ndamboya uzoti ndirove chikoro. Chikoro chakakosha shamwari. My brother ka goes through a lot to pay this fees sha. Baby, baby. Ndisingadi ini zvekugara. Ah, ndanga kuda uchida zvako. Ndisingadi zvekugara. Kana ndava ndichindoenda kuchikoro, nei ndoenda kuchikoro. Saka wachandida? Shano, don't say that. You know I love you. Saka uri sei? Wakatanga rini kugara kukona kwemubhedha? Wakuno. Uniform yangu inozounyana. Ah, iwe handozi kuendera kuchikoro. Hando. Iya, usataura. Ndine steamer ndokusteamira uniform yangu shamwari. Saka uri kuti sei? Zvobvunzwa here phela. Zvekuno vanhu. Zvobvunza here zvaunzi. Zvobvunza. Handa zvobvunza. Hmm? Akubvisire mama. Isu zvandavenga ini ndakutokuudza kuti watanga kuda kundibata pane zvaunenge uda kuita. Chinenge. Sha. But Kuchi. Zvinozonetsa. Chii chinonetsa? Ndaona kuti ndiende kuchikoro. Iyo nyaya yekuchikoro chimboimira iwe. Kana wazondiona chimbomira zvekuchikoro. Leo inoenda kuchikoro wangu enda kuchikoro usina Yeah, it's true though. Saka manje. Hmm? Ndiwe unotoyamba menyeka pane. Ndagara ndiri smart autozvione. Maid haatopinde munomo. Maid haapinde munomo shamwari. Maid wei. What's your next mavideo aya? Yes. Yes. Magariro. Zvatopachena. Yeah, ichadi kumaona haasi right. Hanzi anoinvita satan. Vanhu vasindofunga kungodzidza music. Ndatingoona here mavideo aya aya ari bho. Ko music. But hanzi anoinvita satanism manje. Ah, nhasi ngatimbonyara chete. Timbonzwa music. Timbotenda nemusic. Hanje kumavideo. Ndokuona padiki diki ndanoenda kuchikoro hapana zvatoita. Aiwa isa mavideo aya emuriwo. Iwewe. Ndokubuda mbijana ndo ndaenda kuchikoro. Ah, pane pauchaenda kuchikoro titamuona. Pane pauchaenda, pane pauchaenda. Uribvisire ridzosere. Brother yangu iri kugara ichingondiudza kuti hanzi usaite zvekutamba nelife. Yeah, zvaiti zvake. Kusatamba hakune. Foni yako. Hapana zvandiri kuda, usandione ndakadai so. Hapana zvandiri kuda. Sha mira, mira, mira. Ko plastic. Plastic reiko nhai baby? Ah, hauna futi? Ah. Tagara tinongoita tisina plastic. Nekuti nhasi. Aiwa, ndazofungisisa shamwari. Wafungei? Plastic rakakosha. Ah, rakakosha chii? One everyday paunongouya tongoita tisina plastic. Aiwa, Nhasi zvanyanya. ndazofunga. Ah, sorry, ne everyday uri kugara usina. Saka ndichada. Aiwa shamwari, tisati taroorana shamwari. Mama risk acho unozomakwanisa here? Eh, eh, ndiwe wega waka. Ko ndikazoita nhingi kana usiri wega uri kurara neni uchirara nevamwe vanhu vakawanda ndozozara zvirwere zvepabonde kana uyu kana kuita nhumbu. Inzwa. Kule yangu ainombobvira ati twasikana tinombouya panapa wambonzwa chidaro. Eh, saka zviro zvindoigona panapa. Ko ndikazoita nhumbu unoita sei? Ndokuchengeta nonzi diaspora kake. Ndononga watova mai vemba. Kaze kuchibikisa kuchibikisa. Ndirasisa. Baby. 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 Mukombo wakachuza. Ndinohope sha. Oh, watomuka ungwarira nguva. Ah. Inguvai? Yeah, so not past 12. Ndibhowa shamwari. Ah ah ah, you should have. Dai wandimutsa sha. I love you. Unoziva ndokuda. I know but Baby. Baby. She. ndakutigosha ndakutotya. Mira ndikuperekedze zvakanaka. Mira, mira, mira ndikuitire plan kuperekedze zvakanaka. Mira mama. Ita kuti plan yema morning after sha. Ndiye ndikutaura vanhu. Mira, baby. Ndokuda. Ndakambokisiya uchienda wakadaro, hanti? I love you too. Standa zami. Kule. Ndoda rubatsiro rwenyu. Waita sei? Ndakutsvaga $5 ndopa mwana. Pane zvaada kutenga. Mwana? Mwana upi? Chimoko kabhebhe rangu kure. Muzukuru wenyu. $5. Mari yakawanda akakutenga chii? Ah, kure. Zana wenyu yotopinda pamahwani imi mune mari ndototadza kuningirina ndototadza kundipa mari. Ko mahwani echii? Ndati ndoda $5. Aiwa mahwani acho ndechii? Pane mwana zvaada unotenga. Aiwa unakidzwa kutasa bhodhi wobva waona Bhodhi nebasa rei? wada kuroora here? Bhodhi nebasa rei? Iwe wada kuroora here? Aiwa kure. Ndiko $5. Wauda kuroora here chambondiudza iwe. Kure ndada kuroora ndokuudza. Kungoita dhora muhomwe waenda wasangana nakabhebhi nako hauchakasiya. Kule vasana kule kusadetseresa. Izvozvo kana kugeza chaiko chaiko wangomuka. Wabva wafonera nekabhebhi kako kuti uya kuno izvezvi wakuda $5 ndikutenge. Kule kana musina mungotaura muna Aiwa zvazvo. nhasi handidi. Aiwa aiwa. Hayi yakabatana mari yacho. Aiwa Ah. perekedza kabhebhi kako uyobvise mapurisa. Ah, kule. Ah, ne. Eh? Iwe Aiwa kana. iwe kai Ah. ukadya mambere vasina mvura kudzikwa iwe. Bhebhi unoti hapana pakamboita nhumbu newanzi. Sha wati hapana pandoita nhumbu ne one day. Nhumbu inoda chi inoda one hour kuti ibate. So tingosinoenda kuchikoro baby. Ndakaenda but nhumbu haimbodiwa. Achitombodiwa iziva. Nyepere. Ndakutsvene ndoita sei shas? Unongouya padheni, padheni handikuramba ndidzokorodza, unongouya padheni. Chiri mwana wechikoro kana ndichikuda zviro chikuenda kuchikoro. Eh, ah. Brother yangu haitombozvidi. Chinoenda kuchikoro ungoripo. Chingobva padheni chinoenda kuchikoro. Asi nesi ndokunza. Saka kuti kana akaita nicho ndikakuitira nhumbu nechikwanisa kutobva pana pandichienda kuchikoro. Haisi problem. Famba nepeni. Hakuna. Asi maya neplan. Ah, purani. Ndiye kana purani. Kuchi? Ndoda kutobvunza kai auya pana pana Ah, kule, kule. Kubva kuseni Nhasi unotoenda kuchikoro vasiri vakavharirwa. Ah. Kule. Kumba kuno vaberekeri. Ah, kule makunyanya imi. Ziye padheni hapasi penyu ka. Mangosiva neni. Eh, muzviziye. Iwe. Ah ah, padheni hapasi penyu apa. Iwe musikana iwe. But eh. Usapusiswe nemukomana wako. Ah ah. Padheni hapasi penyu ndambokutaurirai. Aiwa usapusiswe nemukomana wako. Padheni hapasi penyu ndambokutaurirai. Eh. Zvakaza uchipedza chikoro musikana. Mungodya, mungodya imo ndakukumbira $5 mandini. Aiwa mari handina. Mari handina. Iwe uchipedza chikoro iwe. Ah, kule asina kune gedhi. Aiwa, chimboita zvechikoro ka, muri vana vechikoro itai zvechikoro ka. Makuita zvavanhu vakuru. Iwe pamaizviita pane yekurambidza iyi. Aiwa. Aiwa. Iwe chako chikoro. Ah ah. Kuda kukanganisa mwana wa mwana. Nyaya dzigona here pano kana wauya vanhu vakutsvaka. Ah, unotadza nei? Handi ivi. Siyana mwana, wabvira kudhara ndambokudza. Iwe usafuri wemusikana iwe. Ko imi muri kurwa chii pazviri kana achindida? Aiwa, eh Asi ari kubuda. munondida? Patama mbuda chikoro. Saka vakati mwana wechikoro apinde murudo ndiani? Aiwa. Handi rudo chete. Siyana, ukatowapinda Ona kaiwo vaswera wakavhariwa muna saka unoenda kuchikoro. Shanzi. Uye wari judaro chii? Akagara apo. Iwe ndinotombomutsvaga. Atorida kutsvaga. Atorida maclassmates akangena. Wadii unozwa ndiri kuchikoro? Ari kutozviziva kuti ungose kuchikoro. Voziva atoudzirwa nzwa bosi. Audzwa nani? Amene maclassmates angu aenda kuchikoro ndamudza. Saka iwe zvotoita. Usaiwe ndinototaura naye andisipo. Iwe unongonyarara. Saka Chingobva netafara andinonodza shana. saka chanenge achitokudawo ndibvise. Bro. Maswera sei bro? Ndiripo. Yarubobile. Rubobile. Ah, ndinobva kuchikoro. Bakupi? Kuchikoro. Abva kuchikoro bro. Iwe munyarare ndiwe basa rokupfura nzvoo dzangu zvisina basa pana. Rubobile. Abva kuchikoro bro. Ndinobva kuchikoro. Rubobile. Ndinobva kuchikoro. Bro. Abva kuchikoro. Ndatinyarara zvisina zvotaura newe. Ndatinyarara zvisina zvotaura newe. Iwe rubva kuchikoro waenda kuchikoro kupiwo. Nzanga neshamwari dzako anzaniwo uyu musikana anogara kuseri uko achiita hanzi uko usiku kuchikoro achimubvunzira asiri kurwara. Unongondopei. Ii, musikana anonyepa bro. Anotopenga uyu. Ndatinyarara zvisina kuti iwe utaure. Ibva pana. Ibva. Ibva pana. Tobva zvinopfura nzvoo dzangu. Ibva pana. Ndikuona. Ndati pana. Uri pakupiwo. Ndinobva kuchikoro. Watanga futi zvinomukomana chako handiti? Watanga. Aiwa. Wambobva kuchikoro wakadai sochi first yaenda sei pauniform iyi? Watanga zvinomukomana chako handiti? Aiwa kutsva chokwadi. Ibhutsu yemunhu arikubva kuchikoro here bhutsu yakachena wafamba kupi nebhutsu yakadai so? Ndine chijira chekupukuta. Chiripi? Buritsa toni. Ndikangoshiya tikunetsa. Buritsa chijira ichocho. Ndofunga Komuningepera iwe. ndachidonhedza. Ndaakutsura musi unobhadhara hotera ndozvona. This time ukangofoira I'm not going to pay. Ndofanira kumakombo ku ndichishandira iwe kuti uende kuchikoro upase but unonditira zvisina basa panapa. This time ukangofoira handisi kubhadhara school fees iyoyo. Wazonotora mberi boxing. Munotora mboko. Munotora mboko. Mbambi zvemunochina ndodzoka mumba muchitonga mheno munotora mboko. Apa wasiya bhutsu dzangu dzichirira panze futi. Naimi ndochikwe. Ah, naimi hanti iwe. Ah. Hanti Anotishurira. ndochi chakadaro ichocho. Ende kumba. Ah, bvaya Mapicha nani nezvamuri izvozvo. Ii, kana zivini. Amatuke munomagona here? Amatuke munomagona. Apa muna mari futi. Mune mari here? Hamuna kana mari imi endai munogesa uko. Mune mari? Mune mari here? Unatamba bhora rakaputisa mota inenge. Zvakaita bhutsu yacho yakatsemuka kumberi. Ah, inatsemuka inonzi Benjani Mwaro waro. Chaiyo chaiyo here watoziva? Eh. Musanyepe baba imi. Ah, Benjani. Unogona kutitengera ma-iPhone here? Etotengera mira baba. Mimi namagona matuke anenge. Ngatimanye vanozo. Safika pagame. Pedza, apedza, pedza weza. Ndokutimba bro. Wangu, wasana uchikore nashandi. Sadaro ramai. Haudaro pano shandi. Asi wana uchikore iwe. Excuse us. Wana uchikore. Ngatitore mabhora. Bandai amatora mabhora iwayo. Mawani uzere 15 years mukati mazano. Unozondiudza Kuti chii? ndikazokasambira Sha, today I don't think I'll see you later. nemhaka yei chii chinokutadzisa Oh, unozoti my brother ari kumba and muda anenge angori mahwani especially now ndanonoka kubva aiwa kumalessons. unoita metsi Ndoita sha ndiwatondiona. kukuona kupa ndisati ndakuona ndakuona ndambokuona sitati Ndikutaura kuti brother yangu ariko ndinofanirwa kuti kusvika ndichiita washeni izvi dzato kumatu ndozouya nguvai. Ungonyika izvi wanyika pepe usiku posinika kutobva waita chiko Sha. Tozoonekwa nevanhu. anzomwa wako Okay. Ko wakazoti chii unozondipa cheni yako ka wakazokuramba naye. Uenda naye Shandi. Uri give up. What's on kuchikoro? Friend yangu yekuchikoro. Uri give up. Friend yangu. Uri give up. Uri give up. Kwa uri kuchikoro here iwe? Ndaibva Uri kuchikoro here iwe? Bhegi uri kusiyira ani panapa? Yotora bhegi rako. Ndaita sei? Ndaita sei? Uri dzangu ndochikoro ke iwe. Ndamutadzisa upi? Ngoma lesson one ndamutadzisa papi? Ndamutadzisa papi? Andisvarire Ndamutadzisa papi? Unjairira mupani, uramba uchinjaira handizvide zvekujairwa newe mupani. Ndaita sei? Ndaita sei? Ndaita sei? Sadaro mwangu. Ndinenge mwana aenda kuchikoro iwe kamaranga andikuona hanzvadzi yangu zvinzwa. Ndakadikuona hanzvadzi yangu. Sadaro. Andikuona hanzvadzi yangu. One day Jesus will call my name. Amanaka. Mwana ari kundipengesa. Ayo. But manheru ndotiza chete. Ciao. Shandi. Uchiri marombe murodhiyo. Ndaita sei munhu wekuchikoro kwangu? Hatina vabereki, ndikutiraya kuti unyore upase masubjects ako. Patiri kutamba nako mune murodhi. Ndopedza mwedzi wese ndiri kumazuva uko ndichikondekafira mumakomba. Unosara uchengetwa nani usina kudzidza. Sorry, mkoma Kevin. Chamitiswa nezvakomana zvinopfeka mastuds murodhi umu. Hatina kana hama inotichengeta mumba panapa inotiwana mari yeschool fees. Ukafaira uchadzokorodza mari inobva. Apo wasiya chibhegi chako uka. Unoziva ndikuda kungu kutaurira kuti zvinoita upenyu. Upenyu hwaita sei? Upenyu hwakaoma. Uzive ndikuona mazuva ano kuwandira kumabhebhi kako. Uno vakaswera vakavharirana nekabhebhi kako. Ndo ndiite sei? Momuziri kuchando vanongosenda maziri. Ndo ndiende kubasa. Aiwa kabati iwe ungadai zvitotora kure. Eh, unoda kuita this, unoda kuita kana project yekuchengeta huku. Ah. Eh, inini makanditarisa kure. Ndoswera ndichibatana nematote. Amai vako vari kuswera vachishanda izvi mashandiro mamwe asina kunaka kuti. Ndambokutaurira ini. Muri amai zvenyu but haa ndikaswere ndichiita zvehuku kaini chinhonga matoto. Dai vatonitaura pamwe zvekutengesa munonzi makasi nekupinda mashopu ekutengesa idrip aya zvitori nani. Aha ini handingamboswere kutengesa kuita zvematote. Ndikuti ndoiri kufona. Ah but kaona eh uri right hako ungade kuzviramba. But iyeyo makasels akatanga futi achitoitawo zvinhu zvidiki diki izvozvo. Ngozi iwe level wakuti chamanje. Kule muri kuma 19 chakutu inzwa isusu ama 2K. Eh ka but ah. ama 2K imi mga muri kuzviwanza. Zvinhu zvosiyana. Kule zvinhu zvosiyana zvimwe zvacho zvakadai izvi zvedu zvakungodai so. Eh, eh, ivo manje plus aiwa mbomire kule plus ka ndandakanganwa matsura mukandiita nebhebhi rangu zuva reri haana kunaka asiriwo munonditora imimi munonditora imimi moenda neni pasaidi munoti amzaya so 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 toti motonge muda kundinyadzisa pachimoko Ngozi iwe level wakuti chamanje kule muri kuma 19 chakutu inzwa isusu ama 2K Eh ka but ah. ama 2K imi mga muri kuzviwanza. Tapa chimoko. Inzwa ka. Kubva pa door apa muchienda neni kusvika masvika uku gate. Izvo chikuita kuti udaro ka. Ndikuona kuti ungomuka uchibika wodya. Ungomuka uchiita tura wodya uri kugutisa. Kule. Eh ungoita ka business kana kule. Kule. Ah. Ndakatokanganwa kuudza ndatohosta house party panapa. Tamutombono plan pamwe mukamboenda kwekuenda mumbonoswera ushamwari. Ah, nemafriends angu. Ah, izvo zvachitike pano. Ah. Izvo zvachitike pano. Kutadza nei? Aiwa. Aiwa, kule imimi iwewe ndakakusiya pano naamai vako kuti ndikuchengete. Aiwa, eh. ima musindichengeta. Mundichengeta, ndimutenga chikafu. Aiwa, chikafu. Kutenderwa kayo, kuti muti wafana. Eh? Kutenderwa izvi. Maswera sei? Siyana Watouyawo futi ne. Asiyana ukula. Cha, I want kuti ndakudisturba ndanga ndiri kuita surprise. Iwewe kundisturba vanhu vese. Eh? Ma. Ndio amatuke. Oh, ndo amatuke ndo maitira makuita. Ah, uchazviona. Uchazviona kura. Ozvoni. Ozvoni. Chindibvisa hembe. Ndokasika kudzokera kumba rega ndiite zvandavinga. Sure. Isingubvunza ndozvange ndavinga. Isa. Usazobvunza ndozvange ndavinga chete. Una usimbondipa mari. Ah, baby. Ndokuisa paiko kesho. Anti. USD. Asina kumboregedza kuisira USD. Ngo just to make sure because mazuva okutanga wakuita stingy. Ah, okay. Akazvaro ndoziva. Makadii zvenyu? Tiripo makadii? Tiripo. Ndiri kutsvaga Tafara aripo here? Ah, ndimwana wake. Ah, ndiri musikana wake. Musikana wake futi. Asi makanyepera kuti imba ndeyake. Munyaya kudeko kani. Ndiani? Obey. Zara kule. Ah, kumana, kumana, kule chini. Kule, tana tuge. Unongogara chichizora. Siyana zvinhu. Madi, mati. Ai, pari kuna ruda. Ani? Rudiwa. Ah, pana murangonditsvaga nguva ino yekuti usiku unoyu. Ndomudza. Ayo, ndiani? Udiwa udo. Ah, kule. Yes, baby. Sekuru wako vari kundivharira panze sha. Baby, nguva yekuuya sasa time. Yes, I know. Ndine zvinhu zviri important zvanototaura ma ah, newe urgent sha. Sekuru wako vari kundivharira panze. I told you sekuru wako havandifariri. Chii? Babe. I I don't know kuti ndine bad news here ndine good news. Life yangu yapera baby. Chiiko haina ndina nomuchemera pamberi pangu chii? Pindai, pinda kule, pindai, itai mushe. Andituma unotaurira panze. Pindai. Iwe uda kuenda kupi koma uda kuenda? Aiwa pindai. Aiwa vhura upinde. Kule rume iyo. Ndema unoti. Seus kuda kuti ndipinde tafara. Seus kuda kuti ndipinde. Maita seiko mune nyoka here naiwe? Pinda vhura upinde. Kule. Kule. Tafara mani. Kule. Tego. Ndiani? Ndikuona here kana ndikutadza kuona? Pinda wozvionere. Ndikuona here kana ndikutadza kuona? Sekuru ndisana nango John. Batsira munhu maleseni. Ndakamubvunza. Reiko. Unotambidzei? Udze. Eh, hakuna hakuna ndozvimirire. Ah. Wewe ndiani? Ndiwani wewe? Eh? Ndimani maina? Ndimakavhure kuvharirwa mumba mangu muri uchinditadza kupinda muno. Oh. Right. Kundikurwira ini. Akana murume ndowangu hamunganditorere zvekudaro. Okay. Ndimi Wanga varipi kwese? Wanga varipi? UK vanozenyu. Kule. Inda. Kule. Inda. Vanhu vanouraiwa. Inda. Vhura ndowa. Makutomubatsira izvozvo manje. Ndakutaurira. Kule masipeki yangu. Ah, nhasi ndakutaurira. You take me for granted. Ndichipedza nguva yangu ndiri muno. Ndakutaurira. Uri kuona zvinhu zvako. Ndakurohwa. Ndichipedza nguva yangu. Ndiani? Ndiani? Don't grab me. What? Ndakutaurira. Aiwa, iwa, anoenda kupi? Aiwa kule. Anoenda. Izvozvo unobasa masiripova. Sha, ndomariza utsera. Uncle John. Mama ndine mane muzukuru. Ah, baba. Iwe fambe kubulawayo. Saka I'm so carrying his baby baby. Ndandazokuudza good news but then yaspoiled ona mndebele girl wako. saka so baby long distance relationship iyi yatanga tichiita iwe wanga uchitoziva kuti utori nemunhu wauri kudanana naye kuno kana Saka iwe wapedza tanobudira kubulawayo. Uri kubulawayo. Eh, unenge uchifanirwa kundimirira kwati tiri kuti unodanana nene Zvema feelings shamwari. saka unenge uchidana neumwe munhu Ndiani? Right up. Ndiani? Right up. Ndiani kwana knockout? Iyo mdare. Makani. Sandimurisa. Mutadza kunizire. Sandibedzere nguva mdara kampani Uncle John, maskera sei? Isikani. Makadi. Kule ndiani? Sei. Sandibedzere kuposa mdara ikaita kususa zvinhu zvakanaka. Aiwa, iyo tafara uya kuno. Wanda Aye ndiani bo? iyo tafara. Chiko. Aiwa, kawe. Ona mutadza kuona bhora, mutadza kuona Man City ne Arsenal. Ah, kumana. Ngodedze nemurowa. Kule kule kwacha kuvhure door kumana munokwadzisa. Kule na kule ndamborowa futi pagate pate. Kumana sorry sadaro sadaro wamborowa pate. Kule ndamborowa pate. Ndamborowa pate. Ndamborowa pate. Ndamborowa pate. Uchinyanyawo iwewe. Mukoma Kevi. Kule mukuvhara screen iyi. Aiwa mukadzi wakanje. Wei mabhata screen mukuvhara ndomupei ndomupei uya pana ndomupei. Chanomupa chii? Taurira naye. Ndomupei. Saura titi. Tafara. Ndiudze uratite sei munhu auya kusiya. Aiwa ndaende kumba kwavo anga nekumba iyi. Anogara namukoma wake. Kuperekedza kumba kwavo iwe. Kule asi mafanisa mundiitirai. Aiwa anoenda sei handikuona auya kusiya pauri. Auya nebhegi munhu atomunzwa panapa mukuvhura screen mukuvhurire Eh, eh, screen. Kule musaite kunge munorova mbanje. Aiwa ka. Kuona kaisha. Munonginditsura apa but muchindipinza mahwani mavhura screen mukuvhurire screen. Nda tafara. Tatakatonoka screen yedu. Mira, mira. Munhu ane prega tufe yako, ane nhumbu yako ka. Iwe hausi kuiziva, hauna kudya bota here? Ah, kudya ndakadya ndikuramba. Mavhura screen, munomanetsa matsotsi mwesiketi. Murungovhura. Eh, but ndomuziva. Nyangwe muchimuziya, nyangwe maimuziya, maimbomurambidza kupinda. Eh. Nekuti auya nenhumbu. Makumvurira. Izvo zvapinda nenhumbu ndeyangu here? Eh, ndindairova, eh, ndaitorova, ndaitorara naye, handisi kuramba ini. Iwe unonangidzera. Ah, ndakanangidza, ah, handisi kuramba ini. Eh. Ah, kule. Vasikana vangu vanenge vauya panapa. Vadi kuuya vese, uyu ndiye azouya si anyanye kukoshekwa. Alright. Aunza auya kusiva pano. Saka voda kuti tisi. Au, ii, chimbomirako, chitombomira, iwe chitombomira, sitombota nezvako, chitombomira kuuya padhuze nei, chitombomira kugara ikoko. Tomuita sei? Tafara. Ndima chichone plan. Auya panapa, matitodii, ndima avhura gate. Aiwa, plan. Ndimi munhu mukuru panapa. Auya, auya nebhegi rake iri, bhegi ratakura. Iwe- Matitoita sei? Tora Ina handina chandinacho, ndine foni iyi, iPhone iyi. Handana Saka ipapo wanzoropiwa chimachi. Andinombotaura ini. Angotiti ndichakuitira something. Something like what? Handizivi. Look at me. Huh? Iwe earphone here. Yeah. Madam, imwe wani yekuita sei? Tauriranai muri two. Mai vachiita kunge kachemere, ndachikuonai zvangu. Itaisandika isusu ama 2K. Wadaro here ndachitonga kachembere papi panoita kunge kachembere. Saka manje wongochange kagogo kekuma-90s ichange isusu ama 2K. Wewe unofanira kusebera kure. But iwewe kawaivharira kamumba mamai vacho. Saka nhasi uno chashata chiba uya kwake. Akazvitora iwewe mumba mako. umu. Saka adzoka nazvo mumba mako. Samuti anogara mumba umu. Maunogara iwewe ndo maanofanira kugara. Ndatamugara mumba umu here kule. Ini ndiri kutoto ndiende kuna mai. Uya akuuyawo. Munoenda mese. Ah, ndienda naye chi. Hatina kana marriage certificate. Anoenda neni kupi? Aiwa ka uyu remember. Kupi? Hatina kunoenda naye. Mira kaunzi. Kule, Remember kuti kule. uri kumukanganisa. Under age. Mwana wechikoro. Ndaingorovawo kutongona shamwari. Ndandichiona bhora, kutadza kutoona bhora izvezvi. Nekuda kwako. Tafara ndiwe here Sha, screen yakavhurika, wewe unoenda kuteni. Goma wako hapana paanombotadza kutambira. Nekuda kwe- Ah, ndaitokunyepera eh. Ii, Ndakakuudza iwewe. Iwe waiuya sei usinawo mapepa acho iwewe? Pese hande waibvuma, taibvuma tese, waidongorowa pese ndiwe. Uncle John. Angu haana basa mutana newe, angu wakupindira papi. Muchimbopedzerana because Angu ndo waikuvairana newe. chanoziva kuti ndiye ake kuti Ini ndine chi ndiri wa 2006, ndiri wa 2007. Pane marriage, wamboona matuke vachipinda mumba here? Utadza kutonofara nchienda kunofara kana kunofara neshamwari dzangu nekuda kwako. kana akadai pedzerana. Kukule. Aiwa aiwa. Uncle John. Aiwa. Eh? Ah, ah, ah. I'm still the one. Ndati wona, wona, tese tiri vana, tiri vana. Unokwanisa kuprovhaidhira inini here? Ini ndokwanisa kuprovhaidhira iwewe. Musha ndibaba, musha mukadzi. Zvese. Tafara, but you told me kuti Aiwa. unondida, now wakutirasa panapa. Pako mandobota. Kule nekuda kwenyu imimi. Nekuda kwenyu kule ndimakonzeresa zvese izvi. Daddy. Ndimakonzeresa dai tisambobhora screen na Muite ima ule muite seiko nefoni yangu imimi. Usandite aka. Koma Uri uri kuitei kwewe? Ha, What's happening? Ni life yangu ka. Ah, ukupinda wapinza nani upinde munomu? Wanzi nani upinde munomu? Ndikubvunza wanzi nani upinde mba munomu? Wanzi nani upinde mba munomu? Haukunonoka here? Ndangokudza nyaya yekunoka to. Ah, fako mandira mabhega ako bude munomu kani. Imi ndipe mafoni angu mani iwewe. Pane mafoni angu ita mushe iwewe. Apa wakazara mvura futi papofu. Singotirana mai vari two. Shamwari, inini ndichiri mwana mudiki ndambokutaurira. Ndiri Roma. Hey, now you. Iwe, iwe. Asingade mari ndiani? Asingade kuenda kunze kwenyika ndiani? Toidawo mari iyoyo. As long as chingondipa mari, hapana chaunombochema. Roma, I thought kuti you were my friend. Friend! Friend pachi? Anyone. Ndati ndiri kutoidawo mari iyoyo. Ush, Iyo mari ipi kwewe? Iyoyo. Yakwanzwa nani mari ipi? Nyarara zvako. Ndokuzonyarara zvako. Friend! Friend! Uchindipa chii? Ndati ndiri kutoidawo mari iyoyo. Iyo mari ipi koyo? Iyoyo. Yakwanzwa nani mari ipi? Nyarara zvako. Ndokuzonyarara zvako. Ndotodawo kutoidawo out ikoko kunze kwenyika vainana. Ah, mainini. Sangochirana nayo vari two. Chinda panze. Ayo, chinda panze. Chinda. Mwana, sasa ndetsa ne. Chiko. Ah, muda muno mani. Achikukuda muda muno mani. Muda muno kwako. Totani. Kuchi. Chi. Ari mahure aina vandivharira panze. Please help me Uncle John. I know that I've been disrespectful kwamuri but ndasikaziva please now I'm facing reality please just help me. Utofuga magumbezi baba. Ndopatopamba. Uncle ndokumbira awo. Please Uncle John ndibatsire wadzinge vana vaina vane inini. Unoenda ndoenda sei kumba kwedu ndadzinga Baba ndobva pamba ipapa. Vaimbozvita amatukeka. Fuga icho chichitofuga imurare ipapa ndobva pamba penya. Ah, amatukei atakura amatukei baby. Bye we ndaenda. Uncle John ndani. Please this girl wadzinga. Tafara. Please ndini. Please ndini Tafara ndombochita. Wani wainditi unondida wani Tafara. Wainditi panapa pamba pedu. Please wana vabereki vangu vakafa. Brother. Uncle Johnny. Uncle John. Uncle John. Please, ndiite kuti Tafara adzinge vanhu vaende. Uncle. Handiti mura matuke baby. Matakura matuke baby. Taikutaurira iwe apa tiri kutsura musinganzwi. Saka ndizvozvo. I know, uncle. Ndikwangu sikusaziva ndachikuvuka kuti mungomunza kuti adzinge vanhu vaina vane shamwari yangu futi imomo. Ipapo padhowa po. Ndopatobva penyu. Enda padhowa papo urare ipapo. Ndomirira ipapo. Eh, enda ipapo. Enda padhowa anouya ipapa. Rara ipapa. Tafara. Chingo, hakutseke mani iwe. Satan. Ne, urikanganisa zvandikuita mani iwe. Ndambokuzoenda kwako iwe. Waita seiko iwe? Waita seiko? Ngokurova kwako. Ngwemunhu. Baby takumirira paruvare svika zuva ravira usazombokanganwe kutarira nguva kana wakuuya andidi kukushaya andidi newe.